mweya wakachena mundikombolerenyi kuti moyo wangu ucha kukudzangu wadzese ndidzidzisenyi kukuda kuziva zvakanaka zvechikariro chembiri chinondipa kufara ndauya kune mwitenzi munozondibatsira ndinosimbira kunemwi mundisvitse kumusha Jesu wakanditsvakisa ndanga ndiri mufambi mudambudzo wandibvisa ngeropa rake iri ndakashira mutsa wenyu ndinomuitirenyi ndipenyi kunaka kwenyu ndosungirwa kunemwi nguva dzese ndarasika kuva munzira yenyu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu. Zvakazarurwa 14 verse ya 6 kusvika pavhesi ya 11. Zvino ndakaona mumwe mutumwa achibhururuka pakati pedenga aine ivhangeri isingaperi kuti aiparidzire vanogara panyika namarudzi ose nendudzi dzose nendimi dzose navanhu vose. Akati nenzwi guru, ityai Mwari, mumurumbidzei, nokuti nguva yake yekutonga yasvika. Namatai iye wakasika denga nenyika negungwa namatsime emvura. Ipapo mumwe mutumwa wakatevera achiti, rawa rawa Bhabhironi, guta guru rakanwisa marudzi ose waini yekutsamwa kwevupombwe bwaro. Vhesi ya 9, ipapo mumwe mutumwa wechitatu wakatevera akati nenzwi guru, kana munhu akanamata chikara nomumufananidzo wacho nokugamuchira chiratidzo pauma yake kana paruoko rwake, na iye uchanwavo waini yekutsamwa kwaMwari yakadirwa isina kuvhenganiswa mumukombe wehasha dzake. Uchatambudzwa mumoto nesufere pamberi pavatumwa vatsvene napamberi pegwayana. Vutsi bwekutambudzika kwavo bunokwira nekusingaperi. Havane zororo masikati neusiku, ivo vanonamata chikara nomufananidzo wacho nounogamuchira chiratidzo chezita racho. Mwari akomborere kuverenga kwenzwi rake. Ngatinamatei. Baba muri kumusoro kudenga, maisa pamberi pedu shoko rengirozi nhatu. Tauraiwo nesu kubirikidza neshoko irori. Pada ndo pachabva ruponeso rwedu. Ndo kunamata kwedu muzita raJesu Kristu. Amen. Taverenga pano chitsauko chinowanikwa kubhuku yazvakazarurwa. Mukacherechedza bhuku razvakazarurwa, harisi remabhuku rinonyanyoshandiswa nevaparidzi vazhinji kana vachidzidzisa nekuparidzira makereke avo. Asi pane chakakosha chinowanikwa mubhuku irori razvakazarurwa chaita kuti tikukokei pamasabata anotevera kuti timbotsvaga kuti pane here chakavanzika chiri mubhuku iri chiri kuedza kuitwa newakaipa kuti tichasangana nacho. Pamwe wakaipa ane hondo yaari kurwa inotidzivisa kusafarira kuverengwa nekudzidzwa kwebhuku razvakazarurwa.
Nawo bhuku razvakazarurwa ibhuku rakatikoshera rakatinakira. Muchaona kuti mazuva ano vanhu vane shungu dzekuda kuziva ramangwana. Vanhu vanoda kuziva zvichaitika mangwana. Vanhu vanotsvaga ruzivo kuti upenyu hwavo zvichazovei pane ramangwana. Asi bhuku razvakazarurwa rakapiwa kwatiri kuti ritiratidze zvichazoitika pane ramangwana. Saka hatina chikonzero vana vaMwari chekundobvunzira nekundotsvagiridza kune vanhuwo vasingazivi ramangwana, nekuti anoziva ramangwana ndiMwari. Saka ndoda kukokai bhuku razvakazarurwa rinotibatsira kuti ribvise chidokwa-dokwa chedu chekuziva ramangwana, nekuti iro ndo rinotiudza, nekuti rakanyora zvakazarurwa chapter 1 vhesi ya 1 inobva yatsanangura kuti zvakazarurwa zvaJesu Kristu zvaakapiwa naMwari kuti aratidze varanda vake zvinofanira kuitika nekukurumidza. Saka kana tiri kutsvaga nekuda kuziva zvinoitika nezvichaitika pane ramangwana, uyai kubhuku razvakazarurwa. Ndokwa zvakazarurwa, hazvina kupfigwa, zvakazarurwa. Sei tiri kubhuku razvakazarurwa? Vhesi ya 3 inobva yatsanangura kuti pane chikomborero pakuverenga bhuku razvakazarurwa, nekuti vhesi rinobva rati akaropafadzwa uyo anoverenga mashoko euprofita uhu. Kwete umwe wese, kwete vane zeve-zeve, kwete nevamwe vese. Uprofita uhu huri mubhuku razvakazarurwa ndo vakaropafadzwa. Ndosaka tiri kukokai kubhuku razvakazarurwa zvikanzi navhesi ya 3 uye vakaropafadzwa avo vanounzwa. Saka kugara makateerera ikoko kuchakuwanirai chikomborero. Mucharopafadzwa nekuteerera porapanurwa uprofita hwazvakazarurwa. Zvikanzi uye vagochengeta pamwoyo yavo zvakanyorwa imomo, nokuti nguva yacho yekuti zviitike yava pedyo. Ndo zvinotaura Bhaibheri, shoko raMwari. Saka tichange tirimo mubhuku razvakazarurwa, asi muchacherechedza muchaona kuti bhuku razvakazarurwa rakanyorwa nemhando yakasiyana nemamwe mabhuku mazhinji, nekuti ibhuku rechiprofita. Saka muchaona kuti mabhuku echiprofita kana kuti inonzi apocalyptic literature ine munyorerwo wayo wakasiyana nemamwe mabhuku. Vemumhanzi vanotaura nezvemusambo, kuti kune musambo werege, kune wesungura, kune wechimurenga, musambo wakasiyana. Kana totaura nezvezvinyorwa zvemubhaibheri, mabhuku echiprofita ane mhando yawo yaakanyorwa nawo, ane musambo wacho wawakanyorwa nawo. Kunyange mukauya kumutauro wedu wechishona, muchaona kuti chishona manyorerwe nemataurirwo acho kutori nemisambo nemhando yakasiyana-siyana. Ndosaka kuine tsumo, ndosaka kuine zvirahwe, ndosaka kuine madimikira. Zvose izvi kune ngano, zvose izvi misambo yezvinyorwa. Ukazvitora ukangozviverenga zvakafanana unorasika. Rega ndiwe newe ndikupe muenzaniso. Ukauya kungano zvikanzi paivapo tsuro nagudo vakati ngatibikane. Hazvireve kuti tsuro anokwanisa kubika gudo, hazvifi zvakaitika. Saka unofanira kutsvaga kuti vakuru pavaitisa ngano vaitsvagei. Wowana kuti vaitsvaga kudzidzisa vanhu kuyanana, kuti ngatisabikanei, ngatisaitiranei utsinye. Ndo zvaidzidziswapo. Ukauya kumadimikira ukanzwa vakomana vachitaura kuti musikana uyu ipfuti, hazvirevi kuti ane mabara, hazvirevi kuti ane mabara. Unofanira kutsvaga kuti vari kurevei, nekuti mutauro une mhando yawo iyoyo, une mhando yakasiyana nemamwe. Saka zvikanzi akuruma nzeve ndewako, hazvirevi kuti anokuda anofanira kufamba achikuruma nzeve. Pane zvazvinoreva. Saka toda kutsvaga mubhuku razvakazarurwa kuti mhando yezvinyorwa zvechiprofita iyi yakanyorwa sei uye inodudzirwa sei, ndokuti tisarasika padudziro yebhuku iri, ndokuti tisarasika. Saka mukacherechedza mhando yemabhuku nemagwaro echiprofita, anonyorwa achishandisa inonzi mifananidzo kana kuti symbolism. Vane masoka vanoshandisa anoreva zvimwe, sekuti musikana ipfuti, chavari kureva kuti musikana akanaka. Pakuti akuruma nzeve ndewako, vari kureva kuti akupa mazano ndeanokuda. Hazvireve kuti unorumwa nzeve nemazino. Pari kushandiswa mifananidzo, symbolism.
Saka muchaona kuti kana tiri kubhuku razvakazarurwa panoshandiswa mifananidzo mizhinji. Pataverenga chitsauko ichi patotsanangurwa zvizhinji zvanga zviripo. Pane ngirozi dzanga dzichitsanangurwa, pane zvikara zvanga zvichitsanangurwa. Saka tofana kuzotsvaga tigonzwisisa kuti zvinorevei. Sei paishandiswa mifananidzo? Sei pakashandiswa mifananidzo kana kuti masymbols mubhuku razvakazarurwa? Teerera mudikani, teerera. Pane bishi ranga riri nemunyori, ranga rine munyori. Munyori aiedza kuchengetedza zvanga zvakanyorwa kuti zvisaparadzwa nemuvengi. Pane nhau yakakosha yaiti dei yakabatwa nemuvengi, tsamba iyi yaibvarurwa. Zvakafanana mazuva ano mukada kutumira mudikani wenyu mari, hamuikandi muenvelope yewhite, nekuti vaya vanofamba vekuposho pada vakaona muenvelope yewhite zvinoonekwa kuti umu mune mari umu. Tsamba haisviki, munototora envelope yekaki inoita kuti zviri mukati hazvikurumidzi zvaonekwa, zvotoda anozovhura kuti azive kuti munei. Saka zvakazarurwa zvainyorwa nemifananidzo kuti muvengi asakurumidza kuona zviri mukati. Zvotsvaga vanozarura kuti vanzwisise kuti munei mubhuku razvakazarurwa. Saka patinouya pashoko rengirozi nhatu, muchaona patoiswa pachena. Nyaya iri pahondo huru iripo pakati paKristu naSatani. Saka muchaona kuti pakupera kwazvo punguroziyamu yengirozi nhatu pane hondo yekunamatwa kwaMwari, kunamatwa kwaKristu nekunamatwa kwaSatani. Masimba maviri aya ari kutsvaga kunamatwa. Ndo yatingati punguroziyamu kana kuti samari, context yeshoko rengirozi nhatu, context ye3 angels message. Saka muchaona mune zvizhinji zvirimo zvichada kuti zvizorapanurwa, zvigodudzirwa. Pane vatumwa kana kuti ngirozi varipo, pane zvikara zviripo, pane waini dziri kutaurwa dziripo, pane zvakanyorwa zvizhinji, pana ana Bhabhironi vari kutsanangurwa. Vachada kurapanurwa nevarume vari mugotsi mangu kuti zvorevei kana zvichitaurwa neshoko raMwari. Now sei zvakakosha kunzwisisa shoko rengirozi nhatu. Rega ndiverenge, ndichatanga kuiverenga muchirungu. Inoti the true understanding of these messages is of vital importance. The destiny of souls hangs upon the manner in which they are received. Kuponeswa kana kurashwa kwako kune chekuita nekuti uchagamuchira sei shoko rengirozi nhatu. Kuponeswa kwako mazambara kana kurashika kwako hamamudikani kune chekuita nekuti shoko rengirozi nhatu iri ucharigamuchira sei. Saka rega tibve tananga pangirozi yekutanga, shoko rengirozi rekutanga. Uyai neni pana zvakazarurwa chapter 14 verse ya 6 na verse ya 7. Bhaibheri robva rati, zvino ndakaona mumwe mutumwa achibhururuka pakati pedenga aine ivhangeri isingaperi kuti aiparidzire vanogara panyika namarudzi ose nendudzi dzose nendimi dzose nevanhu vose. Akati nenzwi guru, ityai Mwari. Ndo pari kubva musoro wenyaya unoti ityai Mwari. Akati ityai Mwari, mumurumbidzei nokuti nguva yake yekutonga yasvika. Namatai iye wakasika denga nenyika negungwa namatsime emvura. Ngirozi yekutanga iri kuti chii kwatiri nhai mufundisi? Chimwe chakakosha kuti murambe muchirangarira vana vaMwari kuti kana manzwa maridzo iyi yekutanga, shingaira yekunzwa dzose dziri nhatu dzine kupfekana kwadzakaita. Musati kana manzwa iyi mobva mati zvapera. Shingaira yekudzinzwa dzese nhatu idzi ngirozi kuti dziri kuti kudii. Saka Bhaibheri shoko raMwari riri kuti pakaonekwa mumwe mutumwa. Regai timire ipapo titsanangure zvijeke kuti kudii, nekuti kwanzi kamunyorerwe kebhuku razvakazarurwa kane mifananidzo, symbolism. Pari kunzi ngirozi, pari kunzi mutumwa. Hatifaniri kufunga ngirozi, asi mutumwa ari kutaura apa munhu. Ava vanhu vari kutaurwa apa, vara rinoshandiswa apa kazhinji muNew Testament richishandiswa pamunhu. Ukaenda pana Matthew 11 verse 10 uchaona Johani Mubhabhatidzi achishandisirwa varai. Ukaenda pana Luke chapter 7 verse 24 uchaona futi zvakare Johani achituma varume vaviri kunobvunza Jesu kuti ndime here Kristu kana kuti tomirira umwe. Vara rinoshandiswa ipapo ndo riri kushandiswa pana zvakazarurwa. Ukaenda pana James chapter 2 verse ya 25 uchaona
uchaona futi varayiri richishandiswa. Saka pari kunzi pakaonekwa mutumwa, munhu ari kuparidza shoko racho. Understandai chinhu ichi vana vaMwari. The preaching of the gospel was never commissioned to angels but to humanity. Jesu anoti, inzwai kaimini ndodzokera kudenga, asi imi pamunosara endai naizvozvo imi vanhu kwete ngirozi. Saka Mwari wakasarudzawo munhu kuti aparidzire umwe munhu. Kana wakamirira ngirozi kuti izokudza zvekudenga, abva kangano nezveruponeso, nekuti anouya kuzotaura newe ndeumwe munhu. Saka Bhaibheri shoko raMwari riri kuti mutumwa akaonekwa achibhururuka. Kubhururuka ispeed, nemhaka yekuti nguva yamataura ya hapachina, nguva yapedyo. Jesu apa musuo, mambo wauya kuzotora vakaita kuda kwake. Saka kubhururuka ispeed baba, swiftness, nekuti nguva hapachina. Vari kuparidza vhangeri racho, vari kufamba nespeed isingadzoreki. Dzangwena dzina mapapiro, havasi kumira, vari kumhanya. Bhaibheri shoko raMwari rinotaura kuti pakati pedenga, in the midst of heaven. Phrase iyi inongoreva kanzvimbo pekuti chaitwa chacho unochinzwa chete, usingadi uchida, you will hear about it. Chaitwa chacho, you will see it. Saka pakati pedenga munhu ari kuparidza zvakadaro zvekuti hapana anosara achiti ndaivepi pazvakataurwa izvi. Ndosaka zvakubuda pazvivhitivhiti. Ndaivepi pazvakataurwa. Ndosaka zviri kubuda ari maaudio paWhatsApp. Ndaivepi pazvakataurwa. Ndosaka zviri paFacebook napaYouTube. Zviri kubata munhu wese, nyangwe vari mudzimba dzemukatikati, vakafigirwa namajuraho, vaisabvuma kunokerwa vachivhura madhoo. Vhangeri rapinda mudzimba dzavo makapfigirwa. Nemhaka yei? Pane vatumwa vari kuparidza, vari pakati pedenga. Munhu wose anofanira kuti azvinzwe. Hakuna achazoti there is an excuse. Handina kunge ndanzwa kuti zviri kufamba sei. Nekuti mutumwa ari pakati pedenga. Saka paunoverenga uchabva wanzwa kuti ari kuparidza, preaching. Saka mutumwa ndiye anoparidza vanhu, ndo vanoparidza. Kwanza ari kuparidza vanogara panyika, ari kuparidzira marudzi ose, ari kuparidzira ndudzi dzose, ari kuparidzira ndimi dzose, ari kuparidzira vanhu vose. Saka kana uri munhu urimo munyaya, it's all inclusive. The gospel of God is not selective. Mwari unoda munhu wese. Saka munhu wese anofanira kunzwa. Ende zvichasvika kwauri nendimi yako chaiyo yaunohwa iwe, uchazviwa kuti apa nyaya yaparidzwai. Saka nyaya iri kutaurwa, hapana chasara, hapana chanzvenga. Zvikanzi akati nenzwi guru. Haasi kuita zvokuzewezera ba, ari kutaura nenzwi guru. Ityai Mwari, imperative number 1. Mupei mbiri, imperative number 2. Munamatei, imperative number 3. Asi pa verse 7 pane ma-instruction pozoita good news. Famba neni zvakanaka. Ma-instruction matatu. Ityai Mwari, mupei mbiri, munamatei. These are imperatives, they are commands. But panozopiwa chikonzero kunzi nokuti nguva yake yokutonga yasvika. Saka tiri kuudzwa ma-instructions, tobva tazopiwa the reason why we should do what we are being told to do. Itai izvi nekuti rutongo rwasvika. Itai izvozvo. Saka pari kuburitswa pano, tikaitarisa vhesi yakadaro, pari kuburitswa the good news about the judgment. Panotaurwa nyaya yerutongo, inyaya inototyisa. Ukanzi uri kudiwa kumatare edzimhosva, nyangwe usina chawaita, hana inorova chete. Ukanzi pane mapurisa pagedhi, nyangwe usina zvawaita, hana inorova. Unotenga kungozvitsvaga kuti ndakafamba nezuro nchii. Nemhaka yekuti chese chinonzi judgment hachiiti zvakanaka. But there is good news about the judgment. Ukaverenga mubhaibheri uchaona vana Stephen
vachifira chiKristu, vana Peter vachirovererwa pamichinjikwa, vana Luka vachibayiwa namapfumo. All these people, there must be an explanation. Saka pa judgment yacho pachaita inonzi vindication. Vana vaMwari vachirwirwa kubva pane vakavadzvanyirira. Nemhaka yekuti aripo aiva akatarisa Stephen achiurawa, aripo akati kuna Jesu ngaafe, aripo akati kuna ana Pauro haaparadzanisai musoro nemuviri. Saka vanhu ivavo navamwe vazhinji kuteerera mharidzo dzengirozi nhatu vachabata pamwe chete vachiti tinofa, nyangwe zvichireva kufa tichinamata Mwari. We will die. Judgment is coming to vindicate you. And to vindicate vana vaMwari vanenge vauya vakabata Bhaibheri, shoko raMwari, vachimuteerera. Chimwe chechipiri, judgment will vindicate God. Nemhaka yekuti mukurwisana kwaSatani naMwari, Satani ari kuti Mwari haateerereki, mitemo yaMwari haiteerereki, zvaanotaura hazviteedzerwi, siyanai naye. Saka paanouya kuzonyengera imi neni, ari kuti tirwisane pamwe chete naiye kurwisa Mwari. Saka pajudgment, God will be shown to be just. Achava Mwari wakarurama. Saka judgment is good news. Kana iwe uchiteera Mwari, the attitude of God. Hey, ukaverenga 1 Timothy chapter 2 verse 3 na 4, ukaverenga John chapter 16 verse 27, uchadzidza kuti the attitude of God and Jesus is for all men to be saved. Mwari unoda munhu wese. Saka judgment must be good news if you have chosen the Savior. Ukamusarudza Mwari uyu, judgment is good news kwauri. Nemhaka yekuti mutongi ndiye ari kukurwira, ndiye advocate, ndiye gweta rako. Saka paunosvika uri kusvika nyaya yako yakafa kare, nemhaka yekuti akaitamba kare ikapera. Saka Bhaibheri, shoko raMwari, riri kutitaurira of the good news, but mukaitarisa pari kunzi everlasting, haiperi. Tavhindiketwa munyasha, nyasha dzatakaitirwa pamavambo, zvakazarirwa 13 verse 8. Jesu uyu ndiye gwayana rakabayiwa kubva kumavambo. Nyasha dzatakaitirwa munhu asati atadza ndo dzinogara nekusingaperi. Salvation through Jesus. Hakuna ruponeso kunze kwaKristu. There is no salvation outside of Christ. It's called a scandal of particularity. Hakuna kumwe kwaunowana ruponeso kunze kwekuna Kristu. Saka nyasha dzatakaitirwa, Adamu achitadza, achifukidzwa neganda ramakwai, achifukidzwa utsvene hwaMwari, akaitirwa nyasha. NaAdamu achawana upenyu husingaperi, navose vanorarama muna Kristu vachawana upenyu husingaperi. That is the everlasting gospel. There is no other gospel other than that. Jesu ndo ruponeso rwedu. Saka Bhaibheri, shoko raMwari, rinobva rataura, robva rati akati nenzwi guru, ityai Mwari. Tofanira kuti tinzwe kuti kutya Mwari kwacho ndokudii, asi tisati tadaro regai tinzwe nziyo. Toda kutenda Mwari nenziyo dzinokomborera, nziyo dzinosumudzira. Varume vaviri vandatsika makotsi avo vaburitsa pachena vakati tiri kuverenga mubhuku razvakazarurwa kwete zvakavharirwa. Mwari vaitozviziva kuti kuchauya vaparidzi vanoti bhuku iri rinotyisa, rino zvinotyisa. Saka vakagara vatopa musoro unonzwisisika kuti zviri apa ndezvedu uye zviri pachena zvakazarurwa. Saka mukaverenga zvakazarurwa 14 verse 7 inotiko akati nenzwi guru, ityai Mwari, mumurumbidzei nekuti nguva yake yokutonga yasvika. Teerera, Bhaibheri rinoti nguva yake yekutonga yakusvika, rati nguva yake yokutonga yasvika. But rega timbotsvaka fear God, kuti Mwari ari kuti kudii kana achiti ityai Mwari. Tomutya sekutya kunoitwa mabhinya here atinoona aya? Tomutya here sekutya kunoitwa vaya vaparadzi vatinoona, nyanya dzinoparadza upenyu? Mukatsvaka mukaverenga good news, imwe pfungwa inoburitswa yekuti fear God, it's honor God. Mwe manzwi Bhaibheri riri kuti respect God. Kana ukanzwa Bhaibheri, kana kuti mwana achitsanangurwa achinzi mwana uyu unoremekedza mubereki wake, hazvirevi kuti anovhunduka mubereki. Zviri kutsanangurwa ndezvekuti mwana uyu pane mutemo yakaiswa nababa wake,
pane zvidikwa zvinotarisirwa zvakaiswa nababa vake. Saka mwana uyu unoita sekuda kwa baba vake. Saka kana Bhaibheri chiti fear God, zvichinzi respectai Mwari, harisi kuti Mwari muparadza anotonga nedemo, but riri kuti kune zvakaiswa naMwari. Saka zviri kutsvakwa naMwari kune vanoremekedza Mwari kuita sezvakarehwa naMwari. Saka kana Mwari vakatiremekedzai vabereki venyu, kana ukaonekwa uchiremekedza, zviri pachena kuti uri kurespekta Mwari. Kana Mwari akati musanamata zviumbwa, iwe onekwa usingapfugamiri Bhaari, uri kutsanangura pachena kuti uri kuremekedza Mwari. Ukaona Mwari akati usauraye, iwe woramba kuuraya, nemamwe manzi uri kuremekedza Mwari. Kana Mwari akati usaita upombwe, iwe woramba upombwe, uri kuremekedza Mwari. Kana Mwari akati usachiva zvowo kwako, iwe worega kuchiva zvowo kwako, nemamwe manzi uri kuremekedza Mwari. Kana Mwari akati iko unganai nemusi weSabata, morangarira zuva rangu zvene, iwe woungana wowanikwa uri pachikwata chevanoungana, nemamwe manzwi ndiwo uri kutsanangurwa kuti Ityai Mwari. Amen. Saka Bhaibheri riri kuti Ityai Mwari, zviri kungotsanangurwa ndizvozvi, itai sekutaura kwaakaita. Saka mubvunzo wama yangu, iwe kamuitiro kakwaka unotyani iwewe? Ndava Bhaibheri kai harisi kuti itya profeti wako. Bhaibheri harisi kuti itya n'anga dzemuraini mako. Bhaibheri harisi kuti itya madzimambo. Bhaibheri riri kuti ityai Mwari. Kune vanhu vanorega kuita zvinhu nhasi nekuti vanoti ko profeti vangu vakazondiona, havati ko kana Mwari akazondiona. Kune vanhu vanoramba kuita zvinhu nhasi nekuti vanoti ko kana sabhuku akazondiona, havati ko kana Mwari akazondiona. Vanoramba kuita zvinhu voti ko kana mambo akazvinzwa, havati kana Mwari akazvinzwa. Bhaibheri panoroti kana pana anofana kutyiwa nekupuwa mbiri ndiMwari wakasika. Amen. Saka pana pari kunzi Ityai Mwari. Number 1. Saka honor God and praise his greatness. Rumbidzai Mwari. Nevamwe manzi kana pachinzi praise, Bhaibheri riri kuti glorify. Saka kana uri mukati mekupraisa Mwari, uri kuitei, uri kuita kuda kwaMwari. Nemamwe manzi wapfeka character yaMwari. Saka anonzi anorumbidza Mwari, anorarama upenyu hwekupfeka character yake, yekuti vanomuona havaoni iye, but vanoona kuda kwaMwari paari. Ndo zviri kutsanangurwa naMwari, nokuti kubva pakutanga Mwari achisika ndo dzakanga dziri shungu dzake. Ukaenda pana Genesis 1:26 wana conclusion yeboard meeting yakaitwa inoti let us create man in our image. Mwari ari kuti ngatisike munhu wakafanana nesu. Saka dzaiva shungu dzaMwari dzekuti munhu akatariswa, Mwari aifana kuonekwa pamunhu. But chorwadza nhasi, muka dzakasikwa dziri pasi pemunhu dzava nani kudarika munhu. Makandeika ukacherechedza kune muka dziri kugona kuchengeta vana vadzo, yekuti muka ikabara mwana haingosii mwana musango, inobara mwana ukadzidza nezvemhembwe, inobara mwana wayo yodzidzisa mwana tiri musango, kune mbwa dzinouya. Saka inogara yadzidzisa mwana kutiza vavengi. But nhasi munhu anobara mwana osiya mwana orega kuchengeta mwana. Muka yava nani kudarika munhu. Saka chiri kutsvakwa naMwari kudzorera image yake pamunhu, kuti Mwari aonekwe pamunhu. Saka iwe ukatanga kurarama zvekuti vanhu vanokuona vanoona Mwari, Mwari zita rake rinokudzwa. Zita raMwari rinokudzwa. Saka tine muka dzimwe ndaitodzidza neimwe inonzi zimudo kana kuti stock. Zimudo rinorarama 34 to 35 years, but zimudo rinongoziva murume kana mukadzi umwe chete. Asi munhu ukamutendedza kurarama kusvika pa 34 years patoita problem. Saka muka yatova nani kudarika munhu. Saka tiri kutsvakwa naMwari kuti character yake ionekwe pamunhu, munhu atendeke kudarika muka. Ndo zviri kungotsvakwa naMwari nhasi, munhu agone kutendeka kudarika muka. Tirega udzike nenyaya inonzi kana wacha Mwari nemhaka yemuchifanira kucha Mwari, because the hour of his judgment is come. Amupo pari kutaurwa present tense, kune vakaita chirungu haisi future tense. Nguva yake yekutonga yasvika, kwete ichasvika.
Judgment iri kutaurwa iyi. Haisiyo all night judgment yatinoungana iya. Ukadzoka kuchiJudha. Vanogona kukutsanangurira zvakakwana. Vanonzwisa nyaya idzi. Nekuti vainzwisisa kuti pane nguva yekuti vanhu vainda kunochemerwa zvivi zvavo nemuprista. Paipinda munzvimbo tsvene nekuchemera zvitadzo zvavanhu. Saka muprista paaipinda neropa, vanhu vaisara kunze vachizvinzvera vachichema zvivi zvavo. Vanhu vaisara vachiita all night party. Vanhu vaisara vachiita vachingoita zvavangada kunze uku. Vanhu vaisara vachizvinzvera vachichema kuti Mwari honai, ndiri mutadzi, but wongwai nenyasha dzenyu. Saka pano pari kunzi nguva yekutonga yasvika, inguva yamazita paari kupinda denga richigarira zita rako. But ndinoita dambudziko newe John, denga pari riri kugarira zita rako, iwe uri kuenda all night party. Kwakuti kuri kunzi vana variko isaraude, unorara newawada. Denga pari riri kugarira zita rako, uri kunyepera mudzimai wako kuti uri kuenda kumeeting yekubasa, iwe uri kuenda kugirlfriend. Iro denga rakagarira zita rako. Bhaibheri riri kutiko inguva yekuzvinzvera, inonzi self examination, kuzvitarisa self introspection. Wona ndakamira sei relationship yangu naMwari, kukanzi zvakwana ndoponeseka here. Zamwana wamai vangu, unogona kunyepera mufundisi, unogona kunyepera hama yako, unogona kunyepera murume wako, unogona kunyepera mukadzi wako, but haugoni kuzvinyepera. Chokwadi chamararamiro yako unochiziva iwe. Uri kuziva kuti zita rako rikapinda, nyaya dzako dzikagarirwa, mafambiro ako unomaziva. Saka pano chiri kutsvakwa kuri kunzi zvinzvere, utye Mwari nemamwe manzwi, utize zvakaipa, udzoke uponeseke. Denga richiri kukutsvaga hama yangu. Saka nguva inoi wakambonyepera vamwe ukabudirira, ukabvunzwa kuti uri kupi, ukafona ukati ndiri kwakati ukabudirira, but haugoni kunyepera denga. Denga rinokuziva sezvazviri. Mazita achigarirwa, dare richigarwa kudenga. Chiri kutsvakwa ndechekuti iwewo utendeuke utye Mwari. Atarama mguva yevanhu vanochang'anga nezvimwe zvakasiyana siyana, but vorega kutya Mwari. But pano Bhaibheri ratiko dzokai mutye Mwari nevamwe manzwi. Kana tikadzokera pamutemo, tizai upombwe, remekedzai vabereki venyu. Ndavatarama panguva yevanhu vanochengeta, vafundisi vanochengeta vamwe vanhu but vachikanganwa kuremekedza vabereki vavo. Tarama panguva yevanhu vanosimudza chibhakera achirova mai vake, vanosimudza chibhakera achirova baba vake. Kunyange Bhaibheri rakatiko remekedzai vabereki venyu. Bhaibheri robva rati ityai Mwari. Saka dzokai tidzoke pekutangira, tishumire Mwari uyu, timurumbidze. Nemhaka yei vhesi haiperi yakadaro, inotiko namata iye wakasika denga nenyika negungwa namatsime emvura. Saka reason yekutya Mwari iri kutsanangurwa. Ndoda kuti murangarire musoro wenyaya. Musoro uri kuti ityai Mwari. But totya sei Mwari? Maita zvenyu mufundisi, marapanura mukaisa pachena. But ndoda kuti mucherechedze chinhu ichi chinoshamisa panyaya yatinayo. Ngirosi iyi yaonekwa iri pakati pedenga ichidanidzira nenzwi guru. In a specific message. Saka haina magospel, ine the gospel. Pasi rino razara magospel. Maita yenyu mufundisi marapanura the everlasting gospel. But kana mama kateerera vhesi rati rumbidzai, namatai, maita yenyu mufundisi mati instruction, imperative, haina negotiation. Saka payati namatai
instruction zvikanzi chikonzero pane zvamusina unzwa muvhesi ngirosi iri kuacknowledge kuti pasi rese tenderere vanhu vari kunamata vanhu vari kunamata, that's no question. But vari kunamatwa havasiriwo. Saka the angel is redirecting worship. Rega nitaure newe muteereri, unonamata ndokupupurira, unoda Mwari zviro kwazvo nemoyo wako, but uri kunamata pamwe asiriye. Saka ngirozi yati varume, ityai Mwari mumunamate. Instruction. Reason ndekuti kudi nai Mr. Angel. Zvikanzi nekuti uyu anonamatwa uyu ndiye nyakusika mirai. Taneta nevana Mwari wawanda vari kunamatwa. But acid test. Wako unonamata akasika here. Zvikanzi nengirosi ayo ndoziya kune mainventa, kune ana Mwari vakagadzira mota, vakagadzira imba, vakagadzira ndege, vakasika. But rega ndikwalifye uyu. Zvikanzi uyu akasika denga nenyika. Saka wako muise paskero. Because wako anosika, sure. Akagadzira izvi neizvi. But mbozvibvunza kuti anokwana here padenga nenyika. Rega tipinde mupfungwa yemaJudha. Ukanzwa muJudha ashandisa zita raMwari, oisa surname yekuti akasika denga nenyika, ari kubheja pachena kuti uyu Mwari wanda kutaura uyu hakusisina anomira naye. But miratira panure. Why nai mazoti denga nenyika negungwa netsime remvura? Why maqualify ndikati mama katerera paiswa zvinhu zvina? I'm okay dai yangoti denga nenyika. I'm okay with it dai wangogumira ipapo messenger. Kuti namatai akasika denga nenyika. Why wazoisa surname kuseri kwesurname? Katira panure. Pane zvese zvinonamatwa zviri mudenga. Rega ndiuye newe pana Ephesians chapter 6 verse 12. Hatirwi nenyama neropa, asi tinorwa nemweya inogara muchade. Saka vese vana Mwari wamunoziva, vamwe vanogara mudenga. Saka ngirosi iri kuti ndoziva mune zvimwari zvinogara mudenga, but uyu manje haapereri mudenga chete. Rega tirapanure, because pfungwa yechiJudha ukati denga ishona, shona ndo inoti denga. KumuJudha ukati denga anokuvunza kuti ripi, nekuti kune matatu matenga. Denga rekutanga ndo iri rinonzi atmosphere, ndo munobhururuka shiri, ndo munobhururuka ndege, ndo denga rekutanga. Saka kune vanhu vanonamata shiri, vana nyoni. Vanoti wakaona shiri, vanoti heo mutupo wangu. Mira, uyu Mwari uyu ndiye akasika denga nenyika, idenga rekutanga. Rega tipinde mudenga rechitu. Denga rechitu ndori nenyeredzi mwedzi nezuva. Kune vanonamata zuva nenyeredzi, kune vanoti ndaona nyeredzi nhatu. Ai mira, idenga rechitu. Mwari uyu akasika denga nenyika. Kune denga rechi3 ndo nzvimbo inogara Mwari. But honaka ngirosi yati akasika denga nenyika. Saka kana uchinamata Mwari anogara mudenga, I'm sorry to say, kana Mwari wako achiperera mudenga rekutanga handiye, kana Mwari wako ari mudenga rechipiri handiye, anonamatwa ndiye anogara mudenga rechitatu. Uyatiuye panyika, zvikanzi akasika denga nenyika. Now nyika mupfungwa yechiJudha, nyika ine maclassification zvakare. That's why muchiti usade zvenyika. Mune muchirevei kuita mota nemba nezvese zvakanaka, sei muchizviti ndezvenyika? Kureva kuti muri kubvuma kuti nyika, vara rinoti nyika haringopereri panyika ivhu. Saka vari kuti kudi nai mutumwa ava, zvikanzi number 1 Mwari anonamatwa, ndi Mwari akasika nyika.
na ukadzoka pana Genesis 1 verse 1 pakutanga Mwari akasika denga nenyika ndokubva pa reason zvikanzi nekuti nyika yanga isina chimiro paingova nemvura rima rakaputira zvikanzi asi mweya waMwari wanga uri pamusoro perima Mwari ndokuti mvura ngaipatsane ndokupatsana ndokubuda nyika dry land. Rekatiwe pa dry land yekutanga. Pa dry land pane ivhu yamunoti muchirungu soil kana kuti dirt kana kuti the ground. Uyaneni tipinde muna Kings madzimambo echipiri chapter 5 verse 17 Namani arapwa na Elisha. Namani ane ganda rinenge remwana mudiki anodzoka zvikanzi Elisha buda ndikupe zvandinazo zvikanzi Elisha handidi zvinhu zvako zvikanzi chinditendera nditakure mavhu itambongoro dzangu mbiri dzitakure mavhu. Mubvunzo maifanirwa kuvhunza Namani ari kudirei mavhu? Why is he requiring of the earth, of the dirt? Panguva iyi mahedheni nekusanganisira maKristu vaitenda kuti Mwari kanonamatwa anonamatwa on his own terms, on his own ground. Saka Namani ari kukumbira ivhu rekwaIsraeri kuti Mwari wemaIsraeri ndikaendawo naye Asiria anogona kuita zvaita. Mwari akasika denga nenyika. Ndina manuyu paterega ndiuye newo pana Genesis chapter 9 verse ya 2 varariripo ndi Adama. Adama zvinoreva kuti a son of the soil. Saka kana ichiti Ityai Mwari akasika denga nenyika harisi kukusiya iwe nekuti kana uri Adama unogara panyika uri wevhu wakasikwa nevhu ivhu rasikwa nani naiye Mwari anogara kudenga rechitatu. Vatimira ngirosa isati yapedza zvikanzi akasika gungwa. Wairauya kugungwa vanondiudza zvikanzi water is life. Ndoda vanodzidzisa climate change vari kuti the water levels are rising much faster. But rakainengokupayo bonus Genesis 1 verse 1 inototi yakatanga ingori mvura. I have no reason to fear because the land came out of water. But ichimira zvikanzi he created the seas. Poaingirosi yati sea zvikanzi sea ndo inocontaina the water, the large bodies of water. But there is something about sea water, it's not drinkable, it's not palatable. Saka kune vanotemba magungwa because vanotondiudza kuti oiri inotsvagwa mugungwa. Saka vanoisa marigs nemadrills musi vachiextracta mafossil oils musi. But yati nematsime emvura shona yakazonzvenga mbichana yati tsime remvura. Now ndakangobvunza vanoita ministry of water kune matsime anogadzirwa nevanhu handiro vara riri kudiwa apa. Vara riripo rinoti fountains, not even fountains, springs of water. Ukaridzidza muchiGriki springs of water zvaroreva it's not man made. Pane murume aitorarama mu2nd century ainzi Pasinius. Pasinius anoti paifamba nematourist akadefine chinhu chinonzi city police. Zvikanzi kuti titi chinhu ichi iguta kana kuti isiti rinofanirwa riine zvinhu zvitatu. Number 1 rinofanirwa riine magovernment office. Number 2 rinofanirwa riine gymnasium ndo gym. Number 3 rinofanirwa riine a marketplace. Number 4 kuti titi iyi iguta kana kuti iguta rinofanirwa riine a spring of water kana kuti an aqueduct. That's why uchizoona munguva yaJesu maiva nemabiravira kuti titi iguta rinofanirwa riri based on a spring of water. Spring of water chi ndo source of life. Saka kuti guta riexiste it needs to be connected to the source of life. Saka ngirosi iri kundiudza chinhu 1. This gospel has to go to the businessman, has to go to the marketman, has to go to the layman, has to go to the fundi, has to go to everyone. Even those who study climate, they need to know of this gospel. Saka the message is definite.
pasi rino ramirira the message of the time, the present truth. Nditenderei ndimbofarapa. Present truth. Truth is independent of opinion. Chokwadi hachidi kujegerwa. Chokwadi hachidi kuti chitsamire. Chinomira chega. Saka ndokupupurira. Chero kwazo unonamata. Chero kwazo unoda Mwari. But here is the acid test. Mwari wako akasika here. Wopindura oti wangu akasika. But heo qualification. Akasika here denga. Nenyika. Negungwa. Netsimere mvura. Kana asiri. Zvakakodzera kuti uchike Mwari ari kudedzerwa nengirosi. Katiite munamato. Kana uri munamato kuti Mwari ndodawo kunzwa inzwi rengirosi. Ndinamate Mwari uyu. Kwauri ikoko simudza roko tinamatirwe. Baba vedu vari kudenga muzita raJesu. Zviro kwazvo tinonamata. Asi tisati tamutsvaka Mwari wokusika. Wokusika denga, wokusika nyika, gungwa namatsime emvura. Ndiye watoshwirwa kutsvaka. Ndiye watoda kutya. Ndiye watinoda kupambiri. Ndiye watinoda kunamata. Mwari tibatsirei. Tatamhanyiswa kwakawanda navazhinji. Vamwe vachiitirawo kupfuma kwavo. Vamwe vachiitirawo kuti vakatonyengerwa havatoziviwo zvavari kuita. Asi matidzora pana Mwari chaiye. Ndiyeyu Mwari wamati ityai Mwari mumupe mbiri. Namatai iye wakasika denga, nyika namatsime emvura. Takutendai Mwari. Direct us in the right paths of worship. Tisavhiringwa nomunhu nokuti munhu unonyengereka. Tidzoserei pashoko renyu. Tikutsvakei imi Mwari wamazvokwadi. Takunamatai ndigo tizvowanira ruponeso. Maita yenyu Mwari vainesu patinoramba tichienderera mberi pakudzidza nyaya dzengirozi nhatu idzi. Tinzwisise kuti munotsvakei kwatiri panguva yapera zvakadai. Ndo munamato wedu muzita raJesu akatifira pamuchinjikwa akamuka. Amen. Pamchinjiko pane upenyu, Jesu atinditarise, pasine pfuma ngezvenhando, pamberi ndoona zvakanaka. Mune upenyu mukutarisa, muchinjikwa upenyu wakanaka, kutarisa Kalvari. Apo ndakamutarisa Jesu, iye akanyemwerera, kuti ndava mumatambudzo, muchinjikwa unondisimbisa. Mune upenyu mukutarisa, muchinjikwa Kristu, upenyu wakanaka, kutarisa Kalvari. Ndinozotarisa mchinjiko, ndosimbira muchinjiko, hakuna anozoputsika, panosimbira simba redenga. Mune upenyu mukutarisa, muchinjikwa Kristu, upenyu wakanaka, kutarisa Kalvari. Mune upenyu mukutarisa, muchinjikwa Kristu, upenyu